Tiripo makadiko. Chekutanga tinoti nematambudziko. Mungatizivisawo ukama hwenyu nemwana nekutitsanangurira kuti chii chakatora nzvimbo. Ndingangoti zvakaitika inini hangu ndakatogara mumba ndakatorara infact ndakatosvika ndichitoona hangu mamuvha angu nefoni. Saka ndakazonzwa musikana wangu achindidedza first born yangu ine makore 16 anga asina kuenda kuchikoro. Akabva angondidedza, mama hanzi Vhini haasi kuwanikwa, hanzi anyura kudhiyamu, takunotsvaga Vhini. Saka ndakabva ndangobuda panze ndati aiwa usanditudze zvinhu zvisingaiti. Zvikanzoshuwa mama taakutoenda. Saka ndisati ndaenda kure sepadhuze dhuza ndakabva ndaona vanhu vakatounganawo netumwe twana twatanzi twaenda nemwana iyeye kurwezi. Ndakabva tatotanga kutobvunzawo vana hanzi taenda tiri 4 papaine anonzi Tafara naTinai wana wemunhu wani ivavo unogara wese, kwozoita kamwe kanonzi Jabulani, kwozoita iye Vincent adai kutisiya iyo. Saka zvadaro hanzi takaenda tobva tasvika tobva takumura hembe udi kupinde mumvura. Saka hanzi akabva atokumura hembe zvesho vatojambira mumvura. Saka matauriro azviri kuita zvinonzi hanzi wakazama kuda kumudhonza kuti akwanise kubuda pai mumvura, wakamutadza. Wamutadza kudaro wakabva wangomusiya arimo kubva watodzoka kudi kuuya kumba kuno. Saka wachiuya murodhi wakatosangana nevamwe varume vachitomhanya, watobvunzwa zvikanzi mwana chii chiri kuitika muri mhanyire. Hanzi watotanga kutoita majokisi zvikanzi pane afa, zvikanzi afa ndiani, kwakuti hanzi ndini. Kamwe kobva kadaira kuti hanzi ndini. Zvikanzi zvikanzi ai musaite mafanisi. Saka tati fambe takatasangana futi nevamwe babawo vemuarea imo muno vachitobva votowachawo hembe dzavo kwakuti watsanangurwa ndozvaitika. Zvikanzi dai wana wakurumidza kudii kuuya kuzoudza vanhu vakuru, mwana aikwanisa kubatsirika, nekuti su takangoti svikeyo pachitsime ipapa totoona mvura yakatodzunduka. Tatobvunzana neumwe wangu kuti asi pambosvika mombe panapa sei mvura yakanyunduka kudaro. Hapana akapindirawo munhu. Hanzi takutowacha, hanzi takatoita almost 1 hour towacha hembe dzedu kwakutopedza kwakutosimuka. Saka takabva tatorana nawo vana baba vaya kwakutoenda navo kuchidhamu kuya kuno. Sezvinei tichingosvikawo baba vemwana akanga aisirwa meseji nemukomana kakanyoreka kuti hanzi Vhini haasi kuwanika, apinda muchidhamu. Saka sezvinei takangoti svikeyo iwo achitosvikawo nemota totivhenekwa nemalaizi achitosvika kwakatosviba mapasi 6. Saka wasvika kudaro havana kutora nguva, wakangosvika kwakutokumura hembe yavo yekumusoro kwatojambira pai muchidhamu muya kwakutotanga kutsvaga mwana waishandisa muti negumbo ravo tichibatsirana. Saka wadaro inda takatofuratira takatotarisa hangu kusaidi. Saka wakabva ngosvika kwakutosimudza mwana wavo. Saka mukoma wacho ndiye akasitondivhundutsa nemhere. Ndakatotarisa saidi ndobva ndakanzwa mwana akuhamba kuchema, toneshiwa mwana baba watobuda wakabata mwana wavo wakangoti rapata. Wakabva wangomuradzika pasi, wamuradzika pasi kudaro watanga kumupfanya pai padumbu achizama kuti mvura yanga yapinda mukati ibude. Akangosvipa mvura ka1 chete, asi anga akubudisa madziwa kubva kuti hana yake yanga ichiri kurowa, maoko aya anga achiri kungorezuka, anga asina kuoma. Saka zvadaro akabva watomumhanyisa kupinda mumota. Vanhu vangoti chitomhanyai naye mwana anogona kudii kubatsirika, ononga zviri nawo. Zveshuwa ndatanga kunyararidza mukoma wacho, aiwa usacheme mwana munin'ina wako anodii anodzoka. Watonyarirawo zveshuwa. Baba wakabva waenda kuchipatara nevamwewo mai vanoshanda kuchipatara iko. Zvikanzi regai ndipinde ndinobatsiridza kumberi kuti zvikwanise kukurumidza. Kubva watopinda nevamwe mune wakidzani futi mupurisa, kubva wakutoenda wese. Takatosara zveshuwa pano takasara tichiteera vamwe vana watouya kare pano. Saka patakasvika pagedhi apa vana vangu vachitochema panapa tati regai tinonyararidza vana because hasati tanyatsounzwa information kuti zvazodii. Tatosvika panapa tikati musacheme mimi, mwana anodzoka aenda unorapwa. Saka wanyarara kudaro takazofonera wakanga waenda nemwana akati ari kumbobatsiridzwa hatisati tanzwa information kuna doctor, unozofonera time. Takazofona tafona futi zvikanzi mwana hanzi ashata. Ndopatakangopedzisira kudii kuutsanangurira. Asi kuenda kwavo kwawakaita wanawo, musikana wangu inini achiyambuka kuenda kuchimunda chirapo icho, ndichoti andai munonitsvagirwa wangu zvipwa masikati aya. Ndopaari hanzi wana wandakawaona mama hawana kurosani apa panooneka, wakaita zvekukwidza nechidhasti chirodhi chiri mukati umu wobva waida kwakukevha kuhwanza wazodzoka futi kuchidhamu kuya wakuseri. Ndozvawakaita.
saka hatizivi kuti kusvika kwawakaita ikoko kwasvika nekupinda here kana kuti wakambotamba nenguva yakazotora ari pasi pemvura, kuti tichazivisa kuti akatora mahours mangani ari pasi pemvura hatizivi, nekuti mwana yakanyorwa atori pasi akatobuda nemadhaka, kuti mai mupurisa anga akamubata hembe yavo yakatozara madhaka. Apo vana vanga vawanza hembe dzeumwe wavo wakadzitora wobva wazivisa pamauso, zvokuti dai wakanga wakasiya dziri pachena maybe zvaigona kudii futi kuti wakasvika wachiwacha waigona kutozvipa mibvunzo yekuti sei hembe idzi dziri apa, munhu wehembe ari papi, zvaigona futi ukasika kudii kubatsiridzira. No sevana vakangoitawo zviwana ndomatikira zvakaita. Saka nzvimbo yakanyorera mwana ndemuno muRichmond. Tichingoyambuka tara pamirapo chidhamu chaishandiswa infact chakatanga kumbocherwa gravel wezvidhina zvautanga kushandisa futi mvura dzinojenga dziya wachidi, saka mvura iyi inoitanga inonyukira futi ino yekunaya mudenga kozoita inonyukira pasi, haiperi mvura iyoyo. Alright, tinotenda netsanangudzo yamapa. Alright, titsanangudzirewo muchidimbu zvechiitiko chatanzwa chinosvisa chakatora nzvimbo panapa. Chiitiko ichi chinonzi vana vemuRichmond vakatorana nagrade 2 vachiuya kuti vatsvage pekuti vadhidhi vanzvenga kudzimba kwakuuya ipapa. Umwe wacho ndiye akabva apinda kwakunonyura matombo ationa ine mvura, asi mvura yacho inowadza kuti maicherwa magravhelo, saka kunoita dhaka rakawanda, saka akatadza kubuda. Kwakutoti toita sei nevana, kwakuchitiza sevana vadiki. Vakatosanganawo nemurume wavakasangana naye, kwakunzi mhanye, kwakuti panafa, kwakunzi ndiani, kwakunzi tisu tafa. Murume kwakutoti pamwe vana vari kuda kutamba neni, munoziva vana vemumatauni. Kwakuchienda kumba kwakunobvunzurudza, ndo pakazotaurwa nyaya yekuti ninge aenda mvura haana kudzoka. Baba vacho kwakuuya ndo panonzi vakapinda mvura imomo kwakunyurura, asi airatidza kuti anga anwa mvura yakawanda chinguva chaitamba vamwe vachimbowigiridza misikanzwa yavanga waita, anga atoshatirwa. Kwakuchimupfanya kwakubudisa, hanzi akabudisa mvura kamwe chete, kwakuzomhanyawo kuchipatara naye, asi semunhu anga atora nguva hazvina kuzonge zvichibatsiridza kuti anga achipona. Mamiriro avaita eRichmond. Sa imisa sabhuku eRichmond, ndapi mashoko echenjedzo amungapa kuvagari? Vagari vemuno, ndinototi vagari vemuno muRichmond, vagari vemuno Marisapi, ngatisasiye vana vasina zvekuita. Mwana anotoenda kuchikoro ngaaende kumalessons, mwana anotoenda kuchikoro ngaachengetedzwe. Kunyange vasingaendi kuzvikoro, mwana ngaatofudzwe, muzive kuti vana vari papi, vari kuitei, nekuti nguva shoma shoma yamunomupa mukana wekuti mbonotamba misikanzwa. Saka ipapo ndo patinokuvirwa nematambudziko anosuvisa sechiitiko ichi. Hatichadi kuti tinge tichinzwa chiitiko chakafanana neichichi. Ngatichengetei vana, nekuti mwana ndiyo nhaka yedu. Zvino kana takurasikirwa nepane tarisiro yedu, ndivo vane upfumi hwedu hwamangwana, ndivo vana baba vamangwana kana vana mai vamangwana. Saka ngatichengetei nhaka yedu. Alright, tinotenda sabhuku.